kutongo communication yakabva itanga kutongoleka, then anga asatauri neni. Saka patikazoenda tinomuonawo madhizi anga nestress nanani zvakamboitika ana ja12 wakambobuda chichi. So maybe haana kuziva kuti ndichauya ikoko here ameni. And then pandakasvika ikoko pasina nguva pakabva pazosvikawo mumwe musikana. So musikana I think musikana wake, aiti musikana wake. So paakasvika tave mustudio. Saka paakasvika achimuintrodusa kuti musikana wake uyu chichi. Akamuintrodusa zvekutopererwa zvezvo zvekutoti haana zvekuita because ini ndiripo, musikana wake aripo. Saka akabva atongointrodusa vanhu vangu varipo. Then ini nawo ndakangobatikana kuti ko boy here munhu ati takudanana, then ozongouya nemunhu achiti munhu wake chichi. Then patikazopedza zvataiita day iroro, patikazoenda kumba, ndakaenda ndikanoudza vanhu vandani navo, ndikati zvaaita ndombozvifarira. Then day raakazondishedza kuti tiuye kunoita nhapwa, muvhu rinonzi nhapwa. So saka takabva tazoti tapedza kueta manheru acho, takabva tazobuda out tichinzi tiende kunongochawo kunomwa madrinks. So inini nekudhako kwandandaita plus nezvanga ndiita zvekuti munhu haachataure neni but angati anondida, ndakabva ndatanga kurwadziwa pandatanga kutaura zvakaitika because ndakadhakwa. Ndatanga kutaura zvese zvakaitika. So ndataura zvese zvakaitika and papa nemunhu wese timu Nice Boom yese yanga iripo. Saka takabva tazoenda kumba. Taenda kumba iye akazosaruwa akaudzwa nevamwe vakamuudza kuti ndozvazvitaura Emma. Saka zvadaro akabva pane muvhu raida kuetwa, haana kundishedza. Then bva ndazomubvunza ndikati kose, because vanhu vakatanga kundibvunza kuti kose usiku, ndikati handisi kuziva. Bva ndamubvunza achibva anditi hapana, uchazouya next time. Mandati okay, ko ndikunzwa vanhu vachiti uri kuti wakatitsamwira nenyaya yekuti zvakati. Then ndopaakabva ati Jondiwari usateerere zvinotaura vanhu, ucharamba uchibuda pamamuvhu chichi. Ndikabva ndati alright, iripo. Saka manje ndakabva ndazongopedzera hangu kubuda pamuvhu rekuti nhapwa, ndora ndakapedzera kubuda. But patakaita the DNA akatondiudza kuti ucharamba uchibuda nekuti ini ndinokuda chichi. So ini ndakazongorwadziwa nekuti atora advantage yekuti aingoda hake kungondishandisa chete, obva angondisiya apa musikana wake anaye kudhara. Saka pandakadzoka kunoku, then Moira akabva azotanga kutaurawo neni achiditi ko unokwanisa kundiudza zvakaitika kwauriwewo naNice, because inini Nice ane mari yangu, ndozvaanoita, anoshandisa vanhu. Obva azotanga kungokuignora. Ini natoriwo nemari yangu, saka chii chakaitika. Then ndopandakabva ndazoexplaina nyaya yangu kuna Moira. Saka ndozvakaitika. Saka iwe uri kuti Zimbabwe anditi chii chauri kuda kuti ibatsirewo nayo, and iadvise ipi yauri kuda kupa mamwe ma-extras vari kuda kuenda kunoshanda anonzi Nice Boom? Because ndanzwa uchimbotaura kuti 90% mbona munhu ari kuchipuwa role kuNice Boom anenge achirara itinei anenge achirara nawo. Zvakamitei ipapo? Inini hangu sekusaidi kwangu ndakaona sekunge munhu anonyanya kubuda pamuvhu stereki, muvhu iroro, ndiye waanenge achirara naye, achidana naye madays iwayo. Wese anenge achinyanya kubuda paroo ndiye munhu waanenge achiita naye.
So ndo maonero andakaita kusaidi kwangu ndisingazozivi wangu kune vamwe.